zviri sese muri yeZimbabwe ndini wenyu Sanuka ndadzoka zvakare neimwe episode manyama apo pa Behind the Music with Sanuka nhasi in the studio ndina Sato Asande zviri sei munina Sato Asande ari safe andiri aiwa ndafara kuti wapindira zuva ranhasi uno and ndikada kuziva kuti Sato Asande ndiani Sato Asande ndini Sato Asande ndiwe zita iri ndo zita rekuberekwa here kana kuti izita remangoma iri zita remangoma rekuberekwa riripo but iri ndo remangoma apa tingada kuziva tinoti muri Zimbabwe ibva yaziva kuti Sato Asande uyu anonzi nezita rake richazvarirwa zita rekuzvarwa ronodinetsei kuti ringozikanwa pane zvinenge zvichiitika asi mune zvipande zvamunenge muchitiza saka muri Zimbabwe ndofunga muri kuzvinzwa kuti Sato Asande ari kuramba kutaura zita rake but zvisinei panhau dzemangoma idzi makadzitanga rini mangoma ndakatanga kudhara makatanga kudhara asi makatozvarwa makabata mic muchitoimba aiwa patakazvarwa tasinobata mic titori pastage pachida topiwa mic okay saka apa nyatsei kutsananguza because muri yeZimbabwe inoda unyazoziva kuti muri kurevei kana tichiti taida kutambidzwa mic muona chi haini pandakazvarwa ndakanyatsoona nyatsoti okay ndofunga muri yeZimbabwe muri kuzvinzwa okay saka Sato Fire zita renyu rakainspirewa nei pamakazozvidana kuti Sato Fire Sato Asande zita iri rakainspirewa na vibes cartel okay well which is actually a nice thing because vibes cartel ndo legends when it comes to dance okay and music munorova musambo upi munongorova dance chete here kana kuti munorova futi hip hop munobata genre ipi yamunoti iyi ndo yangu iyi isusu tina rhythm ratoti iri ndo rangu isusu musambo yese munorova pese patasvika yakwe pachirohwa rekwabachesu kada kuti rii zviri kuda kuimbwa toimba ipapo okay atisarudze okay ende kuZimbabwe munobva kupi because toda kunyatsoziva kuti Sato uyu ndiani toda kunyatsoziva izvo kuZimbabwe ndobva kumarondera kucherutombo okay kumarondera kucherutombo okay now aiwa muri yeZimbabwe ndofunga muri kuzvinzwira tina in the studio Sato Asande ende ndingada kuziva zvakare struggles api amunosangana nawo sema upcoming artists zviripo here pane mastruggles here amuri kusangana nawo muri kuti adai pakati pakagadzirika tofunga music yedu inoenda kuvazhinji because kutaura pachokwadi muri munhu ane talent and I've listened to so many songs that you have done and handidi kunyeba ndakaimpress kwandakakuona ipa Mauto Rhythm pamedley makanga muripo and makapedzera zvekuti even masongs evamwe taiti ngoona kuti uyu ndiye ari kuleader uyu because mune talent so ndikada kuziva kuti pane machallenges here amuri kusangana nawo amungati pakadai so pakaadresswa nesuwo tinobva tasumukira machallenges aripo but yakanyanyotibata chelete nauye mari mari ndo inoita kuti tende mberi pasina mari hapana chinobuda plus masponsor futi anofanira kutionawo katichitaura seizvozvizvi kuti unofanira ndiupi umbotitsvagawo kuona kuti vanenge vane future exactly vatisimudzirawo obvious tinge tisina vanoita sei vanosimudza mari yacho kuti aiwa ndofunga muri kutotaura manzwi makukutu and kune vachaona obviously they would definitely reach out vachigobatsidzawo nepavanogona kuti maworks enyu agoenda kuvanhu because sure mune talent handidi kunyeba and muri yeZimbabwe Sato Fire anowanikwa Sato Asande sorry mondiregererawo Sato Asande music yake iripo pa YouTube music yake iri pa Spotify zvakare and ane page rake pa Facebook zvakare zvekuti kune vari interested kuda kunzwa maworks ake please munongoendawo pa Facebook mongomufollowa ipapo kuYouTube kwake mongosubscribe mongosimbisa maworks ake kumusic yake munongokomendawo muchingolaika muchingoshareawo kune vamwe because to tell you the truth that this is real talent and anogona zvekudaro and ndikada kuziva kuti vanhu vanokuinspire mumusic ndevapi
kuzimu here kana kuti kunyika dzakasiyana kuZimbabwe hayi ngatibotaura zvekuZimbabwe tozoenda hedu international. kuZimbabwe vanhu vanondiinspire vanana Freeman vanana Nati O Nati O ana Dadza D nana Gospel Warrior yavo ndo vanokuinspire vacho vamwe vacho ine ndapa ndangonzwa kuti muri ngotaura dhanzo chete hamuzombotaura kana kuti Holy 10 vanhu vari kupisa muvatauri nemhaka iyi. aiwa kupisa zviri kuti ndo vanhu vanoinspire ka vanhu vanoinspire vanenge vatori but kupisawo kupisa nekuinspire zvinhu tu zvakatosiyana ichokwadi. Ko painternational ndambozwa muchibvunza kuti vemuZimbabwe chete here kana kuti international wise ndevapi vanokuinspire? International kuna na Sking wana Vibes Cartel wana ndamutaura Vibes mambo mutaura nana Tom Spata osaka pamunenge muchimbotaura nepatwa paya munenge muchida kuti zvimeche standard kwesu tototaura patwa zvekutoti dai mamudoti taure patwa maitomboisa kana interpreter apapa maiza manje isusu patwa yacho yedu tatongogona chete kuti wagwana kuti wagwana kuti ndopega pandogona ipapo saka ngatisiyane tiendere mberi neshona. Okay ndichida kuziva futi nemhuri yeZimbabwe kuti your top 5 yamunoti vanopedza masports kuZimbabwe ndevapi? Top 5 yeyo. Top 5 tichingosanganisa hip hop, tichingosanganisa zvakare dhanzo, tichisanganisa kwese whether afro because vana Japraiser iafro saka wamunoti top 5 yenyu pamaartist ekuzimu zvisinene vari kurira zvisina basa kuti ari kupisa ndope but top 5 yenyu ndeipi? Wekutanga ndoisa Doba Don, wechitunu ndati Dadza D, wechithree ndobva ndaisa ndoisa Adiko, wechithree Gospel Warrior na Khadija. Okay, ndofunga mhuri yeZimbabwe muri kuya delving deep mukuda kunyasa kunzwisisa kuti Sato Fire anoita nezvei. Sato Asande mondiregererawo Sato Asande anoita nezvechii? Ndingada kuziva inini kuti pane maprojects amunawo here ari mupipeline amuri kuda kuzobura mwaka iri kuteera, whether iEP whether ialbum riri kuuya, pane zviripo here mupipeline zvamuri kutigadzirira? Pane rimwe album riri kuuya album ronzi Air album racho. Okay and album iri rinenge rine one song debating asi song inenge ine 20 minutes kana kuti inenge ine 1 hour debating song inenge ine 3 minutes but iri album haisi EP album because song is special. Mungada kuti nyemutsa kuti munenge muchitaura nezvechii pasong iyoyo? Isong idis. Okay ndofunga ndiri kuona kwazviri kuenda because kana chanzi album zvinokureva kuti chinhu chine udzamu chine uremu robva raita futi diss track. Aiwa saka mhuri yeZimbabwe ndofunga taudzwa kuti kune mafireworks ari kuuya soon. Album riri kutaurwa nezvaro naSato Asande and Sato Asande pane pamusina kudawo nyasa kujekesa ibi. Okay, makaroora here ibi? Makaroora? Ngataure chokwadi, makaroora because kunonga kune masisters out there vekuti vanonga vachitoti aiwa inini mufesi uyu nemalooks ake ndinobva ndangoziva kuti ndiri kugona kungochanzawo because anonzi anuyi pane ananisha T zvichida vanenge vachinakirwawo nemangoma enyu, vanenge vachida kuchanza but vachingoti zvichida akaroora, saka toda kubva taziva kuti makaroora here imi? Ndakaroora. Vanogona kutoko vai vanenge vachidakirwa chichi vanofanirwa kuramba vachidakirwa because ini ndine wandakanakirwa naye. Saka ndakato wandakanakirwa nawo kwete wandakanakirwa naye. Mhuri yeZimbabwe mabhonzo aita mabhonzo ende inini manjika ndofunga muri kuona kuti ndine mawende mbijana ndiri kuzvikwanisa kukekedura but zvisinei nyaya idzika tinofana kuti tizovadzosa muchirongwa tonyasa kutaura zvakare kuti
Sato aSunday vachitiudza zvimwe zviri mupipeline zvavanenge vachida kutiburira, but please don't forget to check out Mauto Medley Rhythm. Rakarohwa nematist akawanda, but vanenge varipo. Plus pane song yamakarohwa futi, I still remember, yamakarohwa naBaba Mari. Exactly, it's a powerful song that is actually on YouTube. You can check it out, and I'm telling you, you'd be amazed by his talent. He is really talented, and I'm telling you, kungomupa mukana wekumuteerera chete, you stay glued. Munotoramba kutongomutevera because he's that talented. So muri Zimbabwe, with this, I just say peace and stay blessed.